Muri Zimbabwe kwazivai nhasi tiri mudare mamuchembere kana kuti gogo dzvemedza. Tauya tingoita hurukuro navo nekuda kwenyaya dzepasi chigare, nyaya dzinoitika mumatunhu, dzinoitika nharaunda dzakatitenderedza, kuti muchivanhu chedu zvinombofamba sei, uye ndezvipi matanho anotarisira kutorwa panyaya dzinenge dzichiitika. Ngatisanganei nagogo. Gogo, makasimbira? Ndiripo muzukuru. Wakasimbira muzukuru wangu? Muzukuru anofara. Mungatiudzewo here gogo kuti tine nyaya yengozi. Tinonzwa nyaya dzakawanda dzekuti ngozi inotsipikwa, ngozi unokwanisa kutotsipika munhu akafa akasatomboita sei, akasatombobuda. Mungatitsanangurira kuti imimi semumatare menyu uyezve nekuda kwezvepasi chigare zvinonyatsofambiswa sei nyaya yengozi? Panyaya yengozi muzukuru hatidi kunyeperana kana kuti kuudzana zvisipo. Nyaya yengozi kunzi musha mune ngozi, kana ukauya kumatare ukanzi musha menyu mune ngozi, kurapa ngozi kuiripa. Zvokunzi ngozi inotsipikwa inodi hazvishandi. Kurapa ngozi kuiripa. Alright. Zvichida pane akafa muri mumhuri menyu, asi munhu iyeye pamwe akuonekwa kuhope achiti ndakatsimbirirwa, ndakaita sei. Tinonzwa nyaya dzakaita saidzodzo, kureva kuti munhu maybe akatsipikwawo kune vakamuuraya. Imimi munogona kubatsira zvinhu zvakaita saizvozvo? Ndinobatsira muzukuru. Munhu akatsipikwa tinomumutsa, tinomupa simba rekuti anorwisana nekwaakatsipikwa. Vanhu vakamutsipika anonorwisa ikoko kusvika vafamba vazvibata, vanotomufana kumuripa, kwete kumutsipika kuti asafe akataura kuti ndakapondwa kakati kana ndakauraya kwakati. Matipa kutsanangura kwakanaka. Ko nyaya dzakaita seidzi dzekumbomba gumbopanze panguva inei ndo zvinhu zvanetsa kurarama kwedu. Makore ano atiri kutendekana mudzimba kwakaita kushoma. Idzodzo ndo nyaya dzatinonyatsoshanda nadzo, ndo nyaya dzatinonyatsokwanisa kudziita. Muzukurukadzi kana muzukururume anoita gumbomba, gumbopanze, zvese tinokwanisa kuzvishanda nazvo panapa. Pagogo tinoshanda basa iroro. Tinotogona kuti kana mukadzi ari kuita gumbomba, gumbopanze, tinomuendesa kunguva kasingaperi. Muzukururume ari ndiye auya kumatare kuzofambira muzukuru wedu kuti haasi kukwanisa kutendekesa naye. Saka tinomupa urwere hwekuenda kunguva kasingaperi. Zvinenge zvabuda panguva iyoyo zvatinenge tichiudzwa nevari kumhepo ndozvatinokwanisa kushanda nazvo kuti munhu tikwanise kudzivirira kuti muzukuru asaite zvekuita gumbomba, gumbopanze. Alright. Ndingava nemumwe mubvunzo ipapo. Munongoziva kuti vanhurume kunyangwe nepasi chigare vaita barika. Zvichida ipapo munhu asati atsanangura kumumwe wake kuti sadza raita shoma saka ndatsvaga rimwe, zvobva zvaita sekuti mudzimai obva auya kwamuri achiti murume wangu haasi kufamba zvakanaka. Munoita sei pakadaro? Pakadaro apa muzukuru tinoratidzwa nevari kumhepo. Anotokuratidza kuti ndozviripo. Saka toenda kubvunza muzukurukadzi kuti uri kuzviziva here kuti ndozviripo muzukuru. Saka kana asingazvizive tomuudza kuti kana murume wako anga ari munzira yekuda kuzokuudza kuti ndozvandoda kuita, toenda kubvunza muzukurukadzi kuti toshanda nazvo here kana kuti todii. Alright. Kureva kuti nyaya munenge madziziva, kureva kuti imimi vairama kukwanisa kuona nzira yekuvabatsira zvikuenderana nemamiriro akaita nyaya yavo. Ndizvozvo muzukuru. Pakanaka. Kunyaya yekenza ukasvika kuzvipatara, ndo shuramatongo yamazuva ano iriko. Mungatitsanangura here kuti munokwanisa here kurapa vanhu vane kenza? Tinorapa kenza, tinoirapa. Mushonga yacho tinenge tiinayo. Munhu ane gomarara anouya tovarapa. Kuvaya vakamboenda kuchipatara
vakapiswa kuya kunonzi kupiswa, munhu akadaro anobatsirika here? Panhau yekenza, pakuti zvoni munhu akaenda kuchipatara akanopiswa akazouya kuno kumatare kuti acharapike kana kuti haarapike, anotorapika muzukuru iyeye. Asi kurapika kwacho kuchati nonokei, asi kupora anopora nekuti anenge anopiswa nechiine magetsi. Rinenge ratova rimwe ronda raanenge aisa pane rimwe ronda rakadaro. Saka tinorapa chero akapiswa akauya, asi zvinotitorei nguva mbichani. Saka kurudziro yenyu ndeyekuti munhu asati anga anopiswa ngaatange auya kuona. Ya, kurudziro ndeyekuti vazukuru ngavasatange vanopiswa, ngavatange vaenda kunonorapwa nechibhoyi, nemishonga yechibhoyi ndoinoshanda kukenza. Matsanangura zvakanaka. Muri Zimbabwe muri ngonzira zvekutsanangura nagogo maererano nechirwere chegomarara. Gogo, ndinoda kuti mundiudzewo nyaya yekumamaini. Kune vanhu vanotanzi tinojusa, kana tajusa vanhu vobva vatanga kuita mari. Ndinoda kuti munditsanangurire kuti imimi mumatare menyu munojusa here? Ya, mumatare medu tinojusa, ndo chatinoti chuma chiri pasi. Tinojusa. Alright. Saka kureva kuti munhu akauya akajusa akutonobata dombo. Anotonobata dombo, anotonobata dombo. Tinenge tamubatsira pana pagogo. Alright. Yeah. Ndandida kutonyatsonzwisisa nyaya iyo, because ndinongoenzwa chingotoronza munhu azotsvaga kunojusa akadii. Alright. Gogo, ndoda kuti munditsanangurirewo nyaya yevanhu vari kutambudzwa nemweya yezvikwambo. Kazhinji vanasikana vari kusangana nedambudziko rekuti vane varume vekumhepo vanovarara usiku. Saka ndoda kuti mutitsanangurire kuti munogona kubatsira vanhu vakadaro. Vamwe vanakomana mabasa ari kushayika, vari kungoitawo vanhu vasina chavainacho. Ndinobatsira muzukuru. Zvese zvinoda kubatsirwa vazukuru, kunyanya munyaya dzezvikwambo izvozvo, kunyanya vanasikana vazhinji havaroorwi. Antongoya achiti ndinorota ndine murume kana boyfriend haiti, kana mukomana wakufambidzana naye chaiye haakwanisi kuita, nokuti murume wake anenge ainaye kudhara, anenge ainaye, anenge asingamupi mukana wekuti atsvage mumwe mukomana anomuroora kuti azovaka imba yake, kuti azoita zvinobuda. Murume wake anenge achitonzi aripo kudhara. Saka anorota chikwambo ichocho akarara, achitorara nacho semurume wake, achitoita semurume. Saka kana akakufamba kunze uko varume vanomusima, anotoona kunge asiri munhukadzi, toona kunge munhurume. Alright. Saka vanhu iva munogona kuvabatsira? Ndinovabatsira. Alright. Ko zvichida chinhu chakasiyiwa mumusha, tinoona paya panoparara verudzi zvichida ana baba, panozonzi tsvimbo yakupiwa mwanakomana kana kuti yakupiwa bamunyini. Zvichidawo tsvimbo iyo yakaine zvimwe zvanga zviri pairi zvokuti pamwe ndo zvakutambudza vana. Imi munozviita sei pakadaro? Zvakadaro muzukuru tinozvikumbirira kune vari kumhepo. Zvakasiya romba uromboro mukati memusha, tinoshanda nazvo, tokumbirira. Panorombwa zvinhu izvi pane kwazvinorombewa. Tinokumbira kumudzimu vanotiratidza kuti zvinhu zvava kutorwa kwakati, zvakabva kwakati. Saka vazukuru vakauya mudare, tinokumbira kuvadzimu vedu vari kumhepo, tobatsira vazukuru, tobvisa urombo hunenge huri mumusha. Kureva kuti urombo kuparadza kunoda kuzikanwa kwawakabva. Unongoida kuzikanwa kwawakabva, kwawakatorwa. Aiwa. Zvifambe negwara rakachena. Aiwa, tanzwisisa. Mune zvimwe here zvamungade kutaura, mashoko enyu ekupedzisira amungade kuzivisa mhuri yeZimbabwe? Mhuri yeZimbabwe ndinoda kuzivisa kuti huyai kwagogo mugorapwa. Gogo anobatsira zvakawanda, vanonetsekana nemabasa, vanonetsekana nedzimba chaidzo. Kuti pane vamwe vazukuru vanosvika kuma50 years asati aroorwa, gogo vanobatsira. Kune vazukuru komana chaivo vamwe vanenge vasina vakadzi, gogo vanobatsira zvese izvozvo. Saka ndikuti kwazukuru veZimbabwe, uyai kwagogo tokubatsirai, tokusunungurai. Vateereri, ndo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Tina Gogo Jemedza
vachititsanangurira nyaya dzepasi chigare kuti zvinhu zvaimbofamba sei, zvaiitwa sei, uyezve zvichida mapinda mumatambudziko nekuda kwenyaya idzi dzepasi chigare kuti dzinozofamba sei kudzigadzirisa. Zvichakadaro ndinoti chisarai, sarai zvakanaka.